Kule kule. Sekuru. Kule. Wadzoka. Ko nhasi kule indawo kuita low kudai. Tingasununguka sei baba kana makadai kule? Ndiri pamahwani. Chii kule? Manje. Mbuya vangu vaisa status apa yakanzi happy birthday my love. Vaisa maruva nezvimakeke. Eh. But ini ndikuzotarisa chitupa changu kunoku. Eh. Chitupa changu ne ne date ranhasi Hazvisi kupindirana. Saka muri chekuti hamuzi rumapotswa here kule? Ndatone 2 hours ndichiweka medzi dzacho ka. Uri kuzama kuda kuona kuti zviri kupindirana makore enyu nedate ranhasi. Hazvisi kupindirana here? Ah, but inini kule ah, even pana gogo papa ah, ndakagara ndakatoona kuti pane dambudziko. Gogo uya chandagara ndakaona pane problem chepi chepi. Problem. Ah, because even imimi ndimwi munongovaitira zvese kana mungauya kumusha kwakweya ndimi munovakwidza ndimi munovabhadhara munovatengera chikafu zvese ivo hapana chavanozvidaro ka because even kana inganzi iromance chai chai kule inodawo kuti iwe ungabata uyo uchibata uyo uchibata zvichiitirana kwete unga muri kugeza chitunha kule. Iwe uroti wadzokera kuromance kubva chikoro. Ndozvauri kundiudza kuti iwe wabva kuchikoro booster kudzokera romance panapa. Aiwa kuti nayo iromance. Ah, ndozvandikubvunza kuti iwe wadzokera romance iri panapa. Aiwa kule ndapapa ndakanganisira apa kule. Ah, iwe wadzokera romance iri panapa. Aiwa kule but ndizvo. Ah, ndikubvunza kuti wadzokera romance iri panapa ndozvawadzokera chikoro.